Right, ladies and gentlemen, panapa paita nyaya panapa iri kupisa ndiri kusangana nayo. Zvina zvinomira mushe. Ende unoziva kuti tikaramba tichitofamba zvinhu nepesi ikai, I'm telling you kuti pachanetsa ende pachapisa. Kune maZimbabweans vakawanda vakanzoni vari kuzoda kuzobviswa kunyika dzodzo dzekuAmerica dzekuchichi. So, yakamira yakadai so, dziri kunzi zvoni. The government of Zimbabwe supports the United States government's decision to repatriate and return our Zimbabwean citizens who may have been residing in the US illegally. Vese vanhu vanga vari kugara munyika yeUS illegally, government yekuZimbabwe iri kutoti aiwabo tiri kutosapota zvamuri kutaura. Inini chaita kuti nyaya iyi indibate pane mumwe ndakanzwa achitaura kuti zvoni achitocelebrate mumwe minister nhasi angu handisi mumudi yekutaura mazita mamwe ese but akabuda achitotaura kuti zvoni zvito right vari kutodzoka ivava vachifara because ndo vanhu vanocriticize President Emmerson Mnangagwa pasocial media. Zvinhu izvozvo pandakazvinzwa inini kutaura chokwadi hazvina kundibata zvakanaka kuti Mr. Minister, why muchifarira kudzoswa kwevamwe vanhu? Why muchifarira kuti zvinhu zvishatire vamwe vanhu? Tichinyatsoziva kuti vanhu ivavo vari kutocontribute a lot especially mueconomy yedu, because ukatarisa madiasporians noti vakaenda vakanotsvaga mari dzecapital vodzoka nemari idzodzo, vamwe ndo vari kuzovhura mashopu mumatauni votoemploya vanhu, vamwe ndo vari kutovhura mamwe mabusiness ari kubva atoranwa, zvinhu zvichitoenda kumberi, vana vevamwe vachitoemployeka, vamwe vari kutovaka dzimba, mabhiridha ari kubva atowana basa, vari kutengesa simende dzacho dzobva dzatowana anotenga, vamwe vanenge vachitumira mafamilies, because economy yekunoku haisi kukwanisa kugutsa ruzhinji, kugutsa munhu wese. Murikuona nyaya iri papo zvese zvinoitika zvezve, it's a sign yekuti paurombe hurimo muZimbabwe kuti vana vanoswera vachimhanyira vachiti mpinga chinji zvine zvitaura, it's a sign yekuti urombe hunenge huchiitika munyika. Zvese zvezve zvimwe zvekuti vanobuda vanhu vachitera vachita teki nekunzi toda kuenda kunodya chicken kumanhirikini kumisangano inenge ichiitwa marali yayo. It's not good. Hazvitori sign yekutoratidza kuti hazvisi normal, something fish is going on, something is not right, but I don't know why vari kudecide kufarira zvinhu zvakadai. So inini zvangu zvandibata because hatingati tiri kunzi takucelebrate kuti vanhu vanze vari kudzoka kunyika yenhirikini, instead yekuti patoitwa kana matalks zvichikwanisika kuti aiwa ona kashamari iwo ndiwo unenge uchitoda cheap labor munyika mako, bozi hurumende idzi vanhu vanofanira kutaurirana kana nerweseri. Wona shamari Trump nyaya iripo ndekudai so vanhu ava ndivanga kugara vari mori. Biden anga asina problem nazvo, iwo ndiwa kutoita problem chiwa titaurirane. Hapana pokuti maZimbabweans ndo ega variko, kune marudzi hobho arimo munyika yeAmerica. Unotaurawo nerweseri kuti aiwa but vanhu ava vanga vakakunakirai because munogona kudididi plus maona kugena cheap labor kumana chivaita kana cheap labor chingoita kuti vangodididi haushaye zvekutaura. Andozvona kwete kuti unoona umwe minister anobuda achitaura kuti aiwa zvitori right ngavadzoswe. I'm so happy kuti vari kudzoswa because vanhu ivavo vari kucriticize President Emmerson Mnangagwa pa social media. Criticism zvine basa rechiizvozvo nenyaya yekuti upenyu toda kufunga about others, because it doesn't mean kuti mimi zvamuri kushanda mabasa iwayo kuti muri kushanda maoffices egovernment ekumberi ndimi mune nhirikini makutoona vamwe kunge vanenge vasina basa, which is not right. Mimi makawana mukana tekuzviziva kuti makangopindawo makatorambirira pamabasa acho, because dai zvanga zviri easy dai makangonguva zhinji kupa maikwapaidzwa mumanhirikini mumaelection maingosiya kamuti takusiya, but makatoona kuti pakaipa rega tirambe tiripo pachinhu icho, but havasi vese vanokwanisa kuita zvinhu zvechipawa vamwe vakati tinotsvaka mabasa. Now maakubuda maakutaura kuti zvoni decision yaTrump iyo iri right. This is not good. Inini hangu handisi kufara nazvo, but I don't know kuti mimiwo munoionawo sei nyaya iyi muri Zimbabwe iri kutaurika apa, because ndatomboona a lot of Zimbabweans vachitocomplainawo pamusoro penyaya iyoyi. Ndambotraya kudzika necomment section yaPresident Mnangagwa, vanhu vari kutotaura zvakawanda pamusoro penyaya iyoyi. Umwe ari kuti Cyril is watching and taking notes, he's gonna surprise them. Mashoko ari kubuda kuno mumwe munhuwo, vamwe vatotega Cyril Ramaphosa, do the same in South Africa. Cyril Ramaphosa muri kuona nyaya yacho kapo akutodenerwa vamwe vanhu because of vanhu vanongobuda vachitaura kuti aiwa tatoda umwe ari kuti we are not going anyway, we will occupy your space when the USA grants you guys aslams. Mashoko mamwe ari kubuda kune vanhu vakawanda vari kutaura izvozvo. Ndo imwe nyaya ichatotinetsa ipapa pekuti vanhu vakauya vacho vakutotaura kuti takutodawo magraft takutombopindawo ngatitombosheyana iroro zvekuti muda kuextenda term zviya zvekuti 30 term kusvika 2030 zvine zvisingachatoiti because namba yavanhu vanenge kuda mabasa vanenge vatowanda. Munhu achitotaura kwambomira ngatidzokere kuelection timbonoshinga kuti tingatowana rimwe basa, kwete zvenyu zvokuti muchazodidi. And maMPs vakawanda vari kusiya madecisions nemaministers vari kusiya pachirwa madecisions iwayo, mangwana zvichaoma.
Hamusi kumbobuda muchitaura kuti no, I think this is not right. Mangwana zvichazomuka uriwo wakunzi takumbobvisa basa takuisa vakabva ku-UK because vakabva ku-America, I mean, because kune vanhu vane ma-skills akawanda kupfuura vese ana mupurwa vanenge varipo vachinzi ma-ministers avo kuti havana kana anything chavari kucontributa chinobatika mukuzviona. Umwe vari kuti we want our Zimbabweans back home, but not for your racist gains. We just want our educated Zimbabweans back. Ukoona umwe vari kutaurawo zvaari kutaura vamwe vanenge vakuuya vachingotaura. Guys, nyaya iyi iri kupisa and iri kurwadza, so ndachingokumbirisa kana muchinge mune something to say pamusoro penyaya iyoyo. Kune vamwe vanofarira kusenda ma-audios, number ndichaisa pa-screen. Kune vamwe vanofarira kungoita zvekutaipa taipai mundiudzewo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei mu-comment section. Ngatisangane imomo muchindiudzawo zvamuri kufunga. Zvamanje manje muchipedza kuteerera audio iyi mundiudzawo futi kuti yakamira sei. Inini audio yangu ikai chishuwo changu ndechekuti isvike kuna vachamisa, isvike kuna vachiwenga ivavo, because mahunga atiri kunzwa ekuzodhaka kana vachinge vazobvisa vachinge vabvisa Mnangagwa vachamisa nachiwenga nakasukwere vada kuzodidi. Ini ndinoona hazvingashandi. Kana achamisa vakabvuma kubhaizwa ipapo ndo panenge pavaperera, ndopawo panenge pavaperera, because system yeZANU-PF yagara ichiita haife yakapera, because system yavo yevanhu vema-intelligence ivavo vanoisira vanhu mishonga zvinezvi haisi kuzombofa yakapera, ende iZANU-PF iyo vamwe vanhu ndo vachangobvisana, but system ichasara irimo, because hapana pamuchambozombofa makazombotrasta ZANU-PF chero makabvisa vaMnangagwa makati ngatishande naChiwenga, zvokuti munga matoti makaenda kumba kwaChiwenga mamatonzi mvura yekunwa inwai mamanzi chikafu, hazvive zvakaita. Ende ngamba kuona kuti even if makazviza ngatishande tesika, the moment yamuchaenda imimi kumba kwaChiwenga muchinopiwa mvura dzekumwa moramba, kureva kuti pane pasina kutrastana. Hamukwanisi kushanda mese kana musingatrastani, hamukwanisi kushanda mese kana musingatrastani. And then makabvuma kumwa muchapiwa mvura yakaiswa mama-chemicals ari kuuraya vanhu mune ma2 minutes ane makenza nechi. Saka kutoshanda naZANU-PF hazviite, as long kana matoti ZANU-PF zitarizana rodzimwa motangidza imwe bato nyowani amene tinenge chinzi New Zimbabwe kana tinenge chinzi chi inenge ine vanhu vanenge vakabata at least zviri nani, because as long mukangopinda muZANU-PF system iyo yagara inenge ingorimo. Kubviswa kwakaitwa Mugabe system yakasara irimo, ende yakatowedzera yekuuraya vanhu yakasara irimo, yakazongochinja kubva kuma-accident yakabva yaenda mukuisirana muchetura mumvura dzekumwa. Saka still vachamisa makabvuma kuitika izvozvo, ende ndira kuti munyatsoona kuti vachiwenga naivava vana mabhunu ava neiyeyuyu wemusoro muhombe mudhara uyu achembera muovheti uyu ari kuti Mnangagwa ngaaende, kuti ari kunyepa, because ma-reasons ake ese aari kupa achiti ZANU-PF yakaipa iri kuita wori, vari kudi, vana Chivhaya vadi, yes vari kuzviita, but why vasiri kutaura wori unoitwa neZANU-PF kana pakanzi ma-election kuti inobva yabirira ma-election yobva yadi, ipapo havasi kupataura. Why vasiri kupataura kana vari vanhu vari kuda New Zimbabwe, vanhu vari kuda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka? Ngavataurewo wori hwese huri kuitwa neZANU-PF wekukidnapa vanhu vachinoponda vanhu opposition vachidi pamastatement avo vari kupa vachiti Mnangagwa ngavabve, ngavaise mastatement iya yekuti hatichazvida kana tichinge taane New Zimbabwe, hatichazvida izvozvo zvekuti vanhu vanokidnapwa kana anenge ati pasina ZANU-PF wobva vatonzi ngaaurayiwe. Why vasiri kuzvitaura? Ivo varida kungotaura zvongoti corruption, mari dziri kubiwa, but havasi kutaura system yese iyi kubva kubirwa kwema-election. Vanhu vakati tinoda ma-reforms chichi, vanotsika vanenge vachiramba. Why vasiri kutaura izvozvo? Achamisa vanofanira kupafunga ipapo kuti why vasiri kutaura izvozvo. Vari kungotaura zvekungobiwa kwemari, because obvious kana ari Mnangagwa netimu rake ari kuba mari, ivo vanenge vasina mukana, vari kurwadziwa because havamo mukati imomo, but havasi kuzotaura kuti but isusu kana tizinge tadai so todabva tatoti ma-election aitwe zvakanaka, free and fair, chichi zvese zvigadziriswe zviri kunetsa zvese. Havasi kutaura izvozvo, vari kungotaura chete zvekubiwa kwemari chete, mari dziri kudyiwa chichi. Saka achamisa kana muchinge mazobvuma, I don't know kuti muchabvuma here kana muchadii, but makabvuma makabhaizwa ndopamuri kuperera ipapo. Makabhaizwa naChiwenga uyu ndopamuri kuperera ipapo, ende munotongoziva kuti muchatongoisirwa chete mumvura umomo, muchatongoitwa imwe plan, because dzagara zvitori mhondi nakudhara. Kutongosekerera kuti chiyapa kuda kutongoita chance yekuti
mukwanise kumobilize vanhu vapinde murodhi, because kungobvisa president haangobviswe dzimwe nyika dzinoti kudii. Saka vanenge vaida kuita chance yekuti hantu muri kuona vana vezimbabwe vazopinda ndo vati hatichada president hantu mazvona, because nyika dzese dziri against makuhwa aya. Saka pavanenge vaida kushandisa advantage yekuti vana vezimbabwe ndo vati, saka vanozva kuti opposition ndo yega inokwanisa kumobilize vanhu, ivo havakwanisi. Saka imi makabhaizwa nzi tinobva tadai makabvuma, ndo pamaperera ipapo.